Tinoda kutenda Mwari zvikuru nekukwazisa DP vedu. Ndotanga nawo kuti dai vanga vasiri ivo ndisiri pano. Saka da kukwazisa DP namai Nyachowe muzita raJesu. Amen. Tichifara kuona Bishop Gangata naamai. Ndi Mwari wakanaka. Munoona kuti chechi ino yakabva kure. Vachengetedzwa naMwari waIsaac vari muno. Tiri kuda kuvafarira kwandiri muchiona ndadzikama kudai nhasi kuona vakuru ivava. Amen. Amen. Kuda ndikapengereka. Asi ndofarira kuvaona muzita raJesu. Amen. We want to thank God for all the pastors who are here. Mwari akuitirei zvakanaka. Tinotenda nemaspeakers edu. Pastor Star, ndanga ndichitaura mumwe mangu ndikati ndiri kuvada. Ndieridagara zviya. Kune vanhu vanga vari pano for the past 4 days. Unofanira kuva wafamba jeni yeshanduko. Tinotenda na General Overseer na amai. Amen. Wavanga vasipo mazuva mairi apfuura asi takakomborerwa. Tatadza kuuya naamai. Mai ndo muridzi wechechi, indiri muvhangeri wayo. Saka vasara vachimboronga zvimwe. Tine masipika muguta asi vanga vachida kuuya pakati pedu. Tinoda kutenda Mwari. Nhasi ndoda kutaura pamusoro pechinhu chinotapira, chinonakidza kunzwa. Ndinotenda kuti vakuru pavanouya vazotaura zvinoda kugadziriswa zvimwe. Asi udza mumwe munhu kuti nhasi nenyasha dzaMwari 2020 igore rako. Toda kuwana kuverenga kwedu kubva musoko raMwari. Kune vanga vasipo mozotsvaga matepi. Kune zvatakataura kune mazuva maapfuura. Nokuti nhasi subject iri kuti chinjei mbijana. Nhasi tiri kutaura pamusoro pe destiny yemunhu. Destiny yemunhu. Your kingdom designed destiny. First Chronicles chapter 4 kubva pa verse 9. And Jabez was more honorable than his brothers. And his mother called his name Jabez, saying, I bear him in sorrow. And Jabez called on the God of Israel, saying, Oh, that you would bless me indeed and enlarge my cost, and that your hand might be with me, and that you would keep me from evil, that it may not grieve me. And God granted him that which he requested. The story of Jabez is known by all who are forward in faith, because once in your lifetime, somebody has preached about Jabez. The issue of Jabez is very interesting because it just appears from nowhere. If you read properly the preceding verses, there was nothing. They were talking about genealogies. And then all of a sudden, they put Jabez there. And they say Jabez was more honorable than his brothers. And his mother gave him his name, Jabez, saying, I bore him in sorrow. In other words, Jabez was born in an environment that was negative. He was born in an environment that was not encouraging. Because when he was born, already there was trouble around him. Now we can learn a few things from Jabez as I put a foundation to what I'm going to talk about today. The first thing we want to learn about ourselves from Jabez is everyone is born at the correct time. Everyone is born at the correct time. The Bible tells us that in the fullness of time, Jesus came on earth.
I want to announce to everyone here that you were born in the right generation, in the right time, irrespective of the environment around you. The Bible also tells us a second thing that we want to find out from this verse. Not only are you born at the right time, you were born by the will of God. You were born by the will of God. Jeremiah chapter 1 verse 5 tells us, before your father and mother thought of sleeping together, I knew you, and I ordained you to be a prophet. So everyone here, before you were in your mother's belly, God had a program for you that was designed for your life. So number one, you were born at your correct time. You were born by the will of God. Number three, God designed you to fit in the current time that you are born under. You forgot to say amen there. In other words, foni yandinayo iyi yanga isiko 1900, yanga isiko 1800, yakavepo nguva ino nekuda kwemamiriro ezvinhu ari pano nhasi. Ndoda kuudza mumwe munhu kuti iwewe pawakazvarwa Mwari akaisa mauri zvinhu zvinoenderana nenguva yauri nhasi. Hakuna munhu akazvarwa out of time. Munhu wese akazvarwa akafitana nehurumende iriko nhasi. Mwari aiziva kuti chavepo. Mwari akakuzvara achiziva kuti baba namai vako ipfambi, akazvitendera kuti zviitike. Asi Mwari ane zvaakaisa mauri kuti ukunde environment yaunozvarirwa iyoyo. Baba Kadungu Makuru asi uyai kunoku nokuti ndi elder wangu kubva kare. Baba Kadungu toti ndi Satana. Ndiana? Ndiani? Ndoda kumbokubvunzai, pawakazvarwa Satana anga akasungwa mbira dzakondo. Sei Mwari akakuisa munyika ina Satani asina kumusunga? Sei Mwari akakuisa munyika ine vanhu vakashata semurume uyu vachirarama makore anosvika 100? Sei Mwari akakuisa munyika yakashata ine vabereki vako vaigara vachirwa? Aida here kuti uve failure? Aida here kuti usabudirira iwewe? Satani aripo, hurumende dzakanaka dzakashata dziripo, mbavha dziriko, mahure ariko. Mwari akati iwe unofanira kuzvarwa. Muna kubata chinhu chakanaka. Wakazvarwa iwewe nyika isina kunaka, asi Mwari akakutendera kuti uvepo. Jabezi watenderwa kuti uzvarwe Satani aripo. Watenderwa kuti uzvarwe mai vako vachitaura kesi pamusoro peupenyu hwako. Watenderwa vakoma vako vachikushora. Asi Jabezi ndaisa mauri zvinhu zvinoita kuti ukunde zvinhu zvakakupota. Ndoda kuudza church kuti wakazvarirwa nguva ino unokunda zviri kuitika munyika yanhasi. Hakuna reason ye failure for the church. Ndoda kukuudza kuti baba Guti vakazvarwa zvinhu zvisina kumira mushe. Vakararama munyika yanga isina kumira mushe, asi vakakunda poverty.
asi vakakunda kusadzidza, asi vakakunda kusava nemba, vakakunda environment yavo. Nhasi at 97 tinoona munhu ane history yatinofunga kuti inyaya yemucartoon, asi ndoda kuzati for everyone here you have a story of victory that God wants you to live only if you can obey God. Gara henyu pasi baba. Inzwaika pano ndakanyora kuti hakuna munhu akazvarirwa kukundikana. Kukundikana inhamo yako, ndiwo nedambudziko. Pane missiles anonzi matomahawk cruise missiles anoshandiswa neAmerica. Right, missile iyi ine GPS system mairi yekuti ikaprogramwa so inogona kuprogramwa yakatarisa zvayo kuZimbabwe asi ichida kurova uko kuseruko. Hazvina basa kuti yakatarisa uku, kunyange ikalonjwa pasi pemvura inobuda mumvura yoenda mudenga yobatana nesatellite rekudenga yobva yachinja direction, yobva yatanga kuenda kune chinhu chayakaprogramiwa. Mumwe munhu akazvarwa saJabhezi akatarisa uku. Upenyu hwake hwakazvarwa uri mumarara, hwakazvarwa nevanhu vanonetsa, asi mauri Mwari akaisa GPS, akaisa mweya mutsvene, akaisa soko rake. It doesn't matter direction yawakazvarwa uchienda. Kana Mwari uyu ukaramba uchifamba naye, anodownloada mukati mako direction yeupenyu hwako. Ndoda kuudza mumwe munhu ari pasi nhasi kuti it's not over for your life. Kunyange wakafoira all level, Bible rinoti all things work together for good to them that are called according to his purpose and glory. Kune vasiri kufara sindonga singa yokuchecherawo. Iti amen panapa. Nangu amen acha wade kuita. Iti amen. Unogona kuzvarwa nevabereki mbavha, unogona kuzvarwa iwe uri mbavha, asi paunokonekta kuna Jesu, Jesu ndiye anoripeya upenyu. Anobva kudownloadera chinonzi mweya mutsvene. Mweya mutsvene basa rake kudownloada zviri kudenga achiisa mauri. Say to somebody, you are not a failure. You are not a failure. Mota hadzisi dzevane madegree chete, kunyangwe vasina kuenda kuchikoro vakateerera zvinotaurirwa mweranda waMwari naMwari, vakateerera zviri musoko raMwari, vakazvirarama, uchaona direction yebhasikoro ichichinja, uchitena waona Mwari akusimudza. God is able to do exceedingly above beyond what we are able to think or Jabez did not blame his mother or his environment. Jabez did not blame demons like many of us. Hanzi madhimoni kumushanditadzisa. Bhaibheri ndakakupa simba rekutsika pamusoro penyoka nezvinyavada. Kusamatsika ndiwe, asi wakazvarwa kuti umatsike. Bhaibheri rinoti Mwari akaordena praise in the mouth of babies to trample the young adder, the young lion, and the snake under your feet. Kune vanhu vanogara vakangomirira kudzikinurwa, asi vanoita sevanhu vasingazive simba riri mavari. Ndiri kuti kwauri une simba rekudzinga madhimoni ekumusha kwako, una simba rekudzinga zviri kukunetsa mumba mako, hakuna tese tikati panapa vana sekuru vane zvikwambo simudzai maoko chechi yesu unonoti shu. Asi vamwe vari kutenga mota asi iwe hauzi. Zvikwambo zviriko, varoyi vemuchechi varipo, vanotaurisa muchechi varimo. You are an overcomer. You are an overcomer. You are an overcomer.
is no reason for failure. Tell somebody there's no reason for failure. Mufundisi wenyacha nditendera zvandinoda kuita. Uri kundiona zvakanaka mukomana? Right. Ndoda kuratidzai kuti sei vanhu vachikundikana. Ivo vane such support. Number one, support yaunayo muchechi muno ndibaba Guti. Ndiri kuda kuudza kuti guidance yako ukaona uchirasika muchechi muno mukuda. Baba Guti apa, Bishop apa. I-guidance system yokukuguide yese yoyi. After Bishop overseer. Vakatsvagirwa naMwari munhu wani iwewe. Uyai district pastor. Vanyacho. Tanyanya kutora varumeka. Pakuda original pastor. Pakuda elder mukuru, senior elder apa. Pakuda mudikon apa. Now, imfambe vanhu vese ava avakanyora mabhuku. Ava vanokukansela. Ava vanopota vachisvika vachitsika nzvimbo kwako. Ava vanogara newe. Ava ndi personal pastor wako. Ava ndi personal elder. Wondiudza kuti ndifambe muchinditeera rume. Ndifambe ndikombei. Ndoda kukuudza kuti kufoira kuda. Kufoira kuda. Mabhuku ababa aripo. Ukaita problem. Washaya wano kuvunza apa. Washaya wano kuvunza baba. Unongochema wega. Kusaziva kwaunofana kuenda. Uchifamba wakakombwa. Reka ndikuratidze zvamusati maona futi zvakakukombai. Pamusoro pevanhu ava vese. Ndakuda mukomana wechidiki ngauya achimanya kuno aripo here. Mauri muna mweya mutsvene. Anonzi advisor. Anonzi comforter. Anonzi helper. Ava ndevekunzava. Kobva kwaita advisor wemukati. Uyu nyangwe mutoilet anopinda. Kunyangwe mubhazi anopinda. Kunyangwe mubathroom anopinda. Kwese kwaunoenda anopinda. Ndobva paundiudza kuti wewe you are a failure. Pamusoro peuyu wakapiwa ma-invisible helpers. Uyai unevatumwa amenotiwo nevangani. Kune wezayocha. Ndipe mumwe mutumwa futi. Uyu mumwe mutumwa uyu anofamba newe. Saka Mwari achitarisa chesha anokumbuka kuti why are these people failing? I have given them all areas of help, all these places of help. Why are they struggling? Pitevere, tunofamba takakombwa cloud of witnesses. Tunofamba takakombwa kuti tikunde. Kana uri mvara, shakano kubatsira apa. Kana uri madhimoni ekumusha, shakano kubatsira patiri. Kana zvinhu zvinhu zvemuchachi zvanetsa, shakano kutsvaga advice from. Takakombwa. Hakuna reason yekudonhera pasi. Vamwe venyu muri lucky kuzvarirwa muzayecha. Nokuti vamwe vakazvarirwa kuJohani Masowe. Chavanacho ndakanga pane bhaibheri futi. Kana GPS yemukati yatadza kutaura. Kune iyi. Inonzi iverenge zuva nei. Matisha 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. He gave them some apostles, some teachers, some evangelists, some prophets for the building up of the saints, for the work of the ministry, so that vazhinji vachaita kugenda vachanyara musi wavachaonetswa naMwari wakakundikana sei
Bishop variable, GP variable, Senior Overseer variable, Regional Pastor variable. Pane no katata kunozenda kuti zvandiomera mwana mutsvene aripo vatumwa vekutumwa varipo zvitokoro zvokumusha kwangu hazviende zvinoenda chimboya kusure kwangu asi ndoda mweya mutsvene panapo uyu famba ineni kuti uone upenzi wako nasi. Johani Masuwa hana zvese izvi chavo kungo kudzungudzwa musoro nekuudzwa kunzi uchafa zvazviite zvino muno muchechi tokudza kuti zvinoita kana zvaramba tengesa madomasi kana zvaramba namata mugomo Mwari akupe chipo iwewe ndipo unofa muchechi muno kufa kuita mweya mutsvene aita basa chinoita kuti vanhu vasaona zvinhu zvese izvi ibitterness. Zvino gore rino rerudo manje ranaka riri kuti batanai nevanhu ava, batanai kuti mubenefite. Pandandichiuya handizivi kuti ndimweya mutsvene here kana kuti pfungwa dzangu zvataura pamusoro pekuti muchechi ndakapa zvipo muchechi zvipo basa razvo dambudziko hazvina kupiwa malights nekuti malights daiwa nezvipo zvisinganetse zvakapiwa vanhu. Iwe ukati gumbu wagumbuka nediscernment yechechi masatanista anoparidza uripo asi ndiwo unofanira kutibatsira kuti masatanista abude pachena asi wakakuvara hauna zvauri kuita wakagumbuka. Uyu ane chipo chedeliverance madhimoni ari kuzara nekuti iye ari kufunga kuti ndakaregere kuitwa elder ndava ne16 years ndiri mudikoni saka gore rino ndoda kuvaratidza ndoda kuramba ndakagara pasi hapana chandinoita ndakagumbuka. Chipo chako chedeliverance gumbu nacho. Chipo hachizi chako, chipo ndechechechi. Baba kuti vari kuti ngatidzokererane parudo kuti tikwanise kubenefita one from another. Hakuna munhu anoziva zvese. Osaka Bible richiti iro, what shall separate me from the love of God that is in Christ Jesus? Kana mane tamozogara ipa chakundigarisa mai manje zvonzi naPauro akudada manje zvikanzi vatumwa here obva ati kwete, zvikanzi madhimoni zvonzi kwete, inzara here, inflation here, itsamba yababa here. Ano challenge zvinhu kuti ano challenge ama situations kuti what ndozvinoita munhu akasimba ari kutaurwa nababa kuti muna 2020 munhu ano challenge kuti what is zim dollar, what is bond. Zvese izvozvo ndinorarama mukingdom hazvindi affecte. Ndiri kunyanya kuparidzira kunoku damboenda uku ndinzweika church. You are unique. You are the solution of God to the earth. The church is the manifestation of the kingdom of God on earth. You don't need to go to heaven to experience the kingdom of heaven. You are already in the kingdom. Unotova muumambo hamwari. Shout hey. Shout yeah. Ndoda kukuudza kuti iwewe pauri papapa madhimoni akakuona anongwenda asauzive zvakakukomba wotsaka iwe uchingwenda. Wotsaka Bible richiti fear not for I am with you. Ndo zvaari kureva ari kuti I'm with you. Ari kutaura kuti my apostle is with you. Besides them ini ndinogara mauri. Kunyangwe uchipinde mudivorce anopinda newe uchibuda. God will strengthen you. God is with you. Kunyangwe upinde nezvinhu zvakaoma, you will not die in that situation. God will lift you up. Ndoda kuti munhu wese wepa Greendale azive kuti you
are not a small man. You are not a small nothing. You are the Bible fearfully, wonderfully made by God. God has invested treasure in you. Kuri kusimuka ndo kwandiri kudhonzwa. Chimbondidhonza iwo kuno. Ndisati ndavagarisa pasi ndinoda kuti uone zvakare. Pauro anozopedzisa achiti paano challenge zvinhu zvese anobva pa conclusion yekuti nei ndo zvinonyora King James Version. In all this we are more than. If God be, who can be against? If God be for, who can be against us? Rega kuchika masatanisti muchechi mani iwe varegere vagaremo vatendeuke varimo ivo ndo vari kutokuchika hosaka varivo vakakuvinga. Ndiri kuti usatya uroyi uri kumusha kwako ukateerera sezvakadzidziswa nezuro. Une simba. Hanzi muchagamuchira mweya mutsvene. Kana auya pamusoro pako uchava nesimba. Kune vanhu vari muchechi vanovimba nemari nemabhiza nengoro, asi ndiri kuti vimba negore iri, vimba naMwari, ndokunobva mari yako, ndokunobva zvese zvako. Some trust in chariots, some trust in horses, but we will remember the name of the Lord. Simudza meso ako, rubatsiro rwangu runobvepiko, runobva kumakomo, runobva kuna Jehovha. Toda kukuudza kuti God is with you. Visa bitterness nezanu, visa bitterness neMDC. Kunyangwe vakachinjana, zvinochinja panyama zvinogona kuita zvishoma. Asi ukateerera zvinotaurwa negore iri, ndinokuudza kuti gore rino unoitenga. Gore rino unoita zvakanaka. Mwari anokusimudzira. You are not a failure. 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 Okay, pana andibvunza zvikanzi komufundisi kana ndakambodona ndakaita mistake. Ndikandikuudze kuti kune murume anonzi Peter akadona chaizvo. Asi ndiye akaziswa mukuru. Kana Mwari ane destiny mauri, chaunoda kuchenjera zvivi. Udza kuti zvivi. Osaka baba guti vakapiwa one statement. Fear, sin, ndo yanga iri foundation statement. Zvese zvaunoda kuklema, klema une foundation ye fear not, sin not. Saka ndikuda kuudza vanhu vari muno kuti zvandiri kutaura hazvishande kune vanogara muzvivi. Dza bad news manje. Manga muchiti amen. Asi pazvivi apa mabatwa akapa. Ndiri kuti inini magetsi anofamba zvakanaka kana tambo dzakaiswa zvakanaka. Kana uchida kuti simba raMwari rifambe zvakanaka muupenyu hwako, bvisa zvivi kuti magetsi amwe amutsvene asaita short circuit, kuti vatumwa vasapota vachidzokera sure. Kubheku koiti fire. Andina kuwana nguva yekunamatira vanorwara. I think nesuro vakanamatirwa. Asi ndo chipo chandinowanza kushanda machiri. Ndiri kuti kune vanhu vane zvinhu zviri mavari zvavakaiswa naSatani. Jabhezi haana kuteerera zvaakaiswa. Bhaibheri rinoti izvo mai vake vanga vane intention yokutaura zviri kuvanetsa, vakati zita rako matambudziko. Jabhezi haana kuteerera mastatements aamai kana history yababa. Bhaibheri rinoti akava pamusoro pevese. Ndoda kukuudza iwewe kuti hazvina basa kuti wakazvarirwa papi kupi. Chine basa ndechekuti iwewe
mukati mako uri kuonei. Usaita saGideon aiona uduku hwake, aiona udiki hwemba yake. Mutumwa anambomusimbisa panyaya yake kuti azvechokwadi uri kutaura chokwadi. Mutumwa akaignora akati, you are a mighty man of valor. Taura nevanhu 5 words kuti you are mighty. You are mighty. Give them a high five and tell them stronger, you are mighty. Chigara yenyu pasi vanhu vaMwari. You are mighty, you are mighty, you are mighty, you are mighty, you are mighty. God has allowed us to come on the planet irrespective of the political environment, irrespective of the sin and evil in the world, irrespective of devil and demons, irrespective of others' failure. You are not a failure. God has ordained you for this time. Mwari akakupa equipment yekukunda generation yanhasi. Wakafanana nefoni yareleaswa itsva. Mwari zvaanoita kana achida kukunda nyika, anogadzira model. Saka model yatakapiwa munomu, akambomutsa Moses akava model weIsrael, Abraham. Every generation kune munhu anobudiswa ari supermodel kuti vamwe vakawira pasi vamutevere. Muna 1920 chii 1920 chii history yacho meziva. Baba kuti wakazvarwa rini? Kwakazvarwa model yeZimbabwe kuti itevere. Ndokubva Mwari amuisa muenvironment yakashata kuti vanhu vese vari muchechi munomu vanoti kwangu hakuite, vanotarisa model voverenga history book voona kuti zvinobudika. Chirungu vanga vasingagoneka, vakaita chokudzidziswa nomweya. Pamwe vaiparidza nebhachi 1. Saka ndoda kutaura kuno mumwe munhu ari kupera simba kuti verenga history yako. Unowana encouragement from other models, not only from him. Vandakuudzai vese ava vane testimony. Ndakambonzwa Bishop Gangato achiti ndaiva tsotsi. Saka matsotsi ese ari muno muchechi, chitsotsi chinobudika. Chinoita sei? Model yokubuda muutsotsi iyo iripo. Kune vaipfimba umu vapona, mamodels evanopfimba kuti vanobvunza kuti mukupfimba munobudiwa sei. Usagara uchipfimba muchechi muno mune vanhu vanopupura gore richingopera kuti ndakakunda asi ndaiva reza. Chaunoda kuita kuti ubude, turn to prayer, turn to march. Munhu anoda kuti situation yake ichinje anoda kunamata stereki. Ndo zvatakadzidziswa nemuranda waMwari, ndo zvatinodzidziswa naJabhezi. Jabhezi akanamata. Dambudziko ratinaro muchechi yanhasi takaridzidza kune maprofita variko mazuvano. Ndingakuudzewo zvinoitika. Kune deception iripo mazuvano yekuti munhu anowana maresults pasina kunamata. Anoda muprofita kuti azive zvese obva amuudzwa kuti zvichanaka. Ndoda kukuudzai kuti inhema. Kuti zvinhu zvinake, chiprofita chinokuratidza zvaunofanira kuva, asi minzi yekusvika ikoko iprayer. Saka machechi ari kuita microwave gospeling yamazuvano paTV neakazara youth dzedu mazuvano. Unosvika moonzwa kuti brother, I see you getting married next year by this time. Brother vari kutaurwa ava
vobva vapiwa zvimvura kana zvibhengo, havachavimbi naMwari, vakuvimba nemvura nebhengo. Isusu totizvo, aiwa, zvatakadzidziswa nemuranda waMwari, kunamatira zvinhu kuti zviitike muupenyu. Hakuna mashortcut ekupfuma, hakuna mashortcut ekuvaka imba. Unofanira kutevedzera model dzakasetwa muno muchechi yatinoti isusu doctrine of the church. Kutanga chechi kwakaoma. Ndakamboitanga ka, rega ndikuudzei, kare pasi ndipokuudzai kuti kutanga chechi kwakaita sei. Hakuna chinhu chakaoma sekutanga chechi. Ndiri kureva kana uchida chechi chaiyo, kwete yemasaramusi chaiyo. Ndiri pa UK apa, ndiri overseer, ndanakirwa nekuparidza. Ndikati zvinoita sei? Zvinoita. Apa ndanga ndine vaprofita vaipota vachindifonera. Zvikanzi, baba, takuonai matora bachira baba. Chenjerai zviprofita zvemumakomo muchinamata izvi, zvimwe zvacho zvinokurasisa. Ndokubva pride yakura kudai kuti bachira baba ndinorida, bachira ndinorida. Asi hapana chandakanzwa kutaura chokwadi. Ndainzwa vamwe, ini ndairota baba vachindidzora vachiti, ko mwana vaiuya vakabata mabhegi kudai, ko mwana wangu uda kuendepi? Unondisira mutoro inoyi nani? Indobva ndavafura ndoti, baba, munhu wese asati arasika Mwari anotaura naye, asi haateereri. Ipapo manje ndandakuona ndatova a big man of God. Ndandakuona machanel evafana vamazuva nawo, ndichizviona ndiripo. Ubva kana kechitu kapinda zvikanzi unenge waanemba yepamusoro iwe, mota svinu yaunenge wakudrive. Hapana andaandisateerera. Vana bishop vakandedza kutaura neni, rikanzi, vhevha, zvauri kutaura zvaanenge asiri Mwari uyu. Pandavatarisa kudai, kati no. Dzimai wangu kuchema kudini, ndikati, chisara muzayochi, inda kunoita basa rani raMwari, kwete raSatani. Rani? Ndokubva ndauya, vandamboshanyira chechi dzemuno muHarare. Ndaiti ndikapinda iyi, nonzi naMwari, handizvo chechi yepano iyi, munhu yazi right, usabatana naye. Mwari ane tsitsi, kunyange awakarasika anopota achiita sei. Ndokubva vandirambira dzese, ndikati ndobva ndati ndakuenda kuGweru kwandisingazikanwi, handide kudisturba baba Guti. Ndasvika Gweru, ndakasimba kupfuura zvandakaita izvi, ndakawonda. Mabhacha yanga akongonyoraya kunge achadonaya, because ndaitsanya musango. Now, saka vafana vechidika vedu vakatanga chechi yavo within a few days yazara seinoyi. Ko yangu inongoita vanhu 9, vakauya 100, next week havadzoki, kunouya 4. Mwari we, Mwari. Usatanga chechi Mwari asina kutaura newe, kana uchida masaramusi tanga, asi yechokwadi. Saka baba Guti vaindishanyira. Pesa ndopa ndakanyanya kuona baba Guti achitaura neni mazuva ayo. Zvikanzi, mwana uda kutanga chechi. Zvikanzi, okay, tanga. Zvikanzi, saka vaiuya kwandiri vachindidzidzisa, zvikanzi, uite zvauri kuita izvi. Ndobva tanga kuchera makomba. Zvikanzi, kana uchidyara mhodzi unofanira kuchera makomba ari deep. Akwaya dzese mhodzi dzako dzichafa idzi. Apa vaireva kuti hauna prayer muupenyu hwako, zvese zvauri kudyara zvichasvava. For sure zvakasvava. Iwo madhimoni kusaenda muchechi, anombotanga achinakidza uchimadzinga kuti today fire,
kwete kuti every Sunday nevawa kuti maeridha ako madhimoni haaperi. Saka zvaindinetsa ndakagara kuti sei madhimoni asingaperi muchechi mangu. Ndo Mwari paakataura neni zvikanzi mwana, chinonzi chechi ndiwe. Chinonzi chechi ndiani? Tikati munorevei? Zvikanzi zvese zvaunoona muZayoja ndakatanga ndazviita muna Baba Guti. Zvese zvatinodya muno hazvitangwiriwe patiri, zvinotangira mumuranda waMwari. Saka kana uchida depth iri mumuranda waMwari, famba jeni yakafamba muranda wangu. Right. Kana muparidzi asina kukunda madzimai, chechi yakaikunde madzimai. Ndiri kukuudzai chokwadi, zvauri ndo zvinobunda muchechi mako. Kana usingapi, chechi yako haipi. Saka iwewe ndiwe model yechechi yako. Kune vaparidzi vanoparidza zvavasingaite hazvipindi, zvinopinda ndezvauri. Saka chaindinetsa marotero avanga vakuita, vairota maweakness angu. Ndonyara, baba ntakurotai nhasi asi ndoziva kuti chaarota haizi nema, iweakness yangu chaiyo. Saka pese pandaiturika maoko apa, chaizara mavari ndini. Chechi yezvokwadi Baba Guti vakaitanga ne15 years, vakafamba vachishandwa naMwari 15 years vasina mudzimai vachitestwa kusvika 1960 Mwari agutsikana, ndokuti iko zvino you are a model. Zvandava kutaura zvati bude pane zvandachitaura, sirega ndipedzise nazvo nokuti nguva dzangu zvakukwana. Chechi dzakafanana nemazowe. Kune mazowe akadilutwa asi mazowe, ane less sugar asi mazowe. Raspberry, chinonzi seed yeZayoja, regai ndikuudzei kuti chii. Kuchengetedza umwari kwakaita baba vachinzvenga zvivi, vachidzenga kuba mari, vachinzvenga zvakaipa. Saka concentration yeanointing yavanowana yakasiyana nemupfana ari kuba chegumi chevatendi achiisa muhomwe achiparidza, zvakasiyana nemupfana ari kurara nevanhu muchechi achiparidza. Yes, muchechi make muna mweya mutsvene, asi level of concentrate ishoma. Concentration iri muchechi muno yeZayoja, tinowana concentrated anointing. Hamuna kundinzwa mani. Iko kutobuda muurombo kwako ikoko kwakuzi haizi effort yako kukudza chokwadi. Iwe effort yako kuteerera, asi effort zhinji yakapiwa kare. Saka secret yeZayoja ndeiyi: connect to the concentrated anointing. Unongoona zvakuyerera zvega. Saka mupostori ndiye akazondidzora kuchechi kunoku. Ndaenda kunamata mugomore mudombo shavamu. Ndakasonga nemupostori anga ane 2 years achigara mugoma achinamata. Iye angaonda kundipfuura yeye. Akanditi, akangonditarisa zvikanzi ndoda kuzotaura newe. Vaenda, ndikati nditaure nemupostori. Obva ndangozoti rega ndinotaura naye. Zvikanzi, baba, dzokerai kuchechi kwenyu. Baba, muchafa mukasadzokera kuchechi kwenyu. Makatiza muranda waMwari kai. Ndakaprofitwa nemupostori mugomo. Andina kuita nharo naye. Next week ndandanyora katsamba kangu kuna Dr. Laveni, ndikati ndakuda kudzoka.
baba kuti pavakandiona zvikanzi wanga uchafa iwewe, kuzvikudza kwanga kwawanda iwewe. Ndikandida kutaura zvikanzi ndoiziva nyaya yako yese, pfugama ndikunamatire. Vandadzoka ndapono nasi. Ndoda kutaurira mumwe munhu ari kupota achirasika achiti Zayoja hainyanyi kuitika muno minana. Ipo panapa tikagumbuka unoita mwana iwewe gore rino yangu by this time. Muno mune kuzodza kukuru, muno mune kuzodza kwakabva kuna Mwari. Haungarasike muchechi yakanaka kudai, haungarasike muministry yakanaka kudai. Mwari anokuda, ngatisimukei netsoka dzedu. Riatatarabahaya reketera mahasuku mahanda. Usarasika gore ra 2020 nokuti pari kunzi kuna dzimwe nzvimbo kuchauya kuoma. Aiwa, kunyange zvikaoma, stick to the doctrine yawakadzidziswa. Wakamboiona kupi chechi inopfumisa vamwe? Zhinji zviri kupfumisa iye wacho, asi vatendi vari kuramba vari. Zvino muno baba vasipo 5 years vasinambotsika panopfuma. Zvinodhuka. Toda kumbonamatira nyaya yemadestinies, asi tisati tasvika ikuku kwesoko ndiri kutizvo connect to the anointing in this ministry. Right. Ukabva pasi ndatisingazoti secretary general vachaita secretary general, noti ndakabuda muzuva vari papa, asi baba kuti vauya kwandiri navanyambo vachitaura neni. Sandeta kuvanyambo vanomboingei indisingazondiwa vachazoita secretary general wechechi. Saka vaiuya zvikanzi mufana uda kudzokera here kunyika kwangoro mapassport aya, zvikanzi baba kuti chiregera zvavari kuita chidzoka. Saka vakandipa chanzi yekutraya kuti ndibatsire vamwe. Usati kana watsva wambodzinga madhimoni mashoma woti zviri nyore, hazvizi nyore. Kuunganidza vanhu vakadai, it's a miracle. It's a miracle. Vanotya Mwari, vanotya zvakaipa, it's a miracle. It's a big miracle. Kuita vanhu vada kuzovigwa newe. Vakuru vaitwa kaya kuchechi kwangu. Next question. Chechi yenyu inoviga vanhu sei? Sandamboviga akafa kaimomo. Saka trust newe havana. Vaingouya vopora. Kuporesa ndaishandiswa. Deliverance aiko zvino ndoshandisweka. Yaibuda asi kuti vagare. Vaiti vakapora vabuda. Kusvika mai vangu chaivo vati mwana wangu dai wadzokera kuchechi. Ndinzwa Greendale. Kana muchida kuti zvinhu zviendeka paGreendale, tererai zvinotaura muranda waMwari. Connect to the anointing in the servant of God. Muchaona. Last example yangu as we remain standing, I want 2 people to come. Just come with me. Elijah akuda kuenda kudenga. Uyai pamusoro kuti kamera medu inyatso kuona. Akabvunza, antibanzwa nyaya yeGilgal yaitarwa nezuro. Vakafamba vakaenda back to beginnings. Vakaenda kuJericho, place of victory. Vakacrossa Jordan. Zvikanzi uri kumbonditevererei ikwewe? Zvikanzi ndinoda zodzo, asi riri pamuri ndoda rakapetwa. Zvinoreva taireva kuti ndoda double concentration pani. Zvakaoma kudza baba kuti baba gutu kuti baba ndiri kuda double yezvamunazvo. Zvikanzi mwana wakumbira zvakaoma. Unofunga kuti zviri nyore zvandinazvo. Zvikanzi condition yekuti uzviwane ndeizvi: ukandiona ndichienda. Ukandiona ndichita sei? Imi mimirai uko, ndimi muchauya semabhiza. Isu tiri kufamba. Mwana ndakashanda newe zvakanaka, inda kuenda kudenga. Uyai baba. Bible nesimba patsanurai inini nemurume uyu. Right. Chandinoda kuti mutange kuona ndechekuti
bhiza raiva bhiza rei remoto rakabva kugehena here? Rakabva kudenga. Condition ndeyekuti ukatarisa mabhiza same time bhiza rari kupfuura ndo pari kupinda chamupupuri chichienda. Saka basa rebhiza ranga riri kubvisa focus yaElisha, nekuti condition yanga iri kuti condition ndeyekuti unofanira kundiona ukatarisa zvimwe paunozosimudza uchinditsvaga ndainda. Saka dai ndiri inini dai zvechokwadi ndaiti bhiza baba, bhiza baba, bhiza iro mama, pandiri kuti bhiza baba apa baba hakuchina. Kuna mazodzo anogona kukuburitsa muchechi, kwete kuti ndaSatani. Aiwa, amuna kundinzwa. Kwamunomutswa muZimbabwe munhu anopisa, iwe wombosiya mudhara wawajairana naye wombotevera mabhiza ane moto aya. Mabhiza ari spectacular, anonakidza, hausati wambozviona, vanoprofita nenzira yausati wamboona. Asi mudhara wako ari kuti ukangotarisa mabhiza, zvinowanikwa kwandiri wazviposa. Ndiri kuti kwadiri musayocha. Usabvisa concentration pamabhuku ababa iwayo ari very simple, pazvinhu zvababa zvinenge zviri simple, uchidzingirira paunozoda kudzoka unosvika vamwe vafamba. Saka ndinofarira jaya iri rakaona baba vachenda zvikanzi my father, my father. Akataura, akatarisa baba, akati the horsemen of Israel and the chariots. Asi haana kubvisa meso. Usabvisa meso ako mune zvinodzidziswa kuti urambe wakasimba. Saka nhasi tinoda kumbonamata. Nganamatwe, nganamatwe Jesu she pone. Nganamatwe, nganamatwe, nganamatwe. Everyone kupeku kosimba. Nganamatwe, nganamatwe, nganamatwe. Amen. Inzwai, kuzodza kwese kune maconditions. Ndichizarurirwa izvi zvakauya kwandiri zvichidai. Kune inonzi Elisha's anointing. Sei tichiona Johani Mubhabhatidzi anayo asi Elijah wafa. Kunyangwe baba vainda, zviri pavari ukatevera lifestyle yavairarama zvinokugara. Hamuna kundinzwa. Ndiri kuti kwauri kune inonzi iyo Nazarene anointing. Kuti uwane Elisha's anointing, gara mumakomo, be a man of mountains. Zvemasutu izvi wombokanganwa woita sezvikiro, zvekudya malunch atinombodya izvi wombosiya, wova sustained by God. Uchipota uchidzoka kuvanhu kuti Mwari wati kuzodza ikoko kunoku kuchiriko. Asi vanomita maconditions eanointing yacho vashoma. Yababa guti iriko inonzi young Ezekiel anointing. Ine maconditions matatu. Kana ukazvichengeta pa condition number 1 kuzvikudza. Condition number 2, mari, kuda varume nemadzimai. Zvinhu izvozvi ukazviobserva izvi, ukazvinzvenga, zvemuno muchechi zvinogara zvakakumhara.
asi ukakompromisa anointing yacho haikugare zvakazara. Takunamata Mwari wamasimba ose, tapedza nechechi yenyu zvamatituma nhasi. Tinonamata kuti vanhu tive connected kune kuzodza kwamakadurura muministry muno. Shaka parada hasokonda raukoto jarivakata zandera vakupepena ravakasanda. Mwari, handide kurasika nekuda kwezvakaoma zvinouya, nekuda kwemabhiza emoto, nekuda kwezvinhu zvitsva, asi ndoda kudzokera kune zvinhu zvakare zvatisvitsa patiri nhasi. Tinonamata Mwari, zvinhu zvakapiwa yambiro yekuchengetedza zodzo muchechi, tisazvikanganwa, tizvibatisise muzita raJesu. Chechi ngaiti amen.